Diwa musha we makomedi. Uchinge wasu wak smila. Pano pane fu upageji. Yehudi umbo gara ushifairwa. Zino kupashe. Right. Senze niga ridi mrapu ndaka peta. Everything is now perfect. Nangarangu mira yoye chete. Wamaka peta zwese mkomu. Zwese ndaka peta. Usani chikiro kundoku basa kwa angu kawo. Saka pa senze ni chandaka kudaka. Nisho uti nikuplele ridi mrapu. Wondre laka freestyle. Tumonti paroka santi. Patika na utika na siribo. Utungo pini utungi tabasa. Gangatite mkomu. Wakadziraka. Ayo usachike zwako. Feel comfortable. Munu mjima kusenze ni. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore. No zenzeni, hausina kuzoti vokal rako ne rhythm zvakaparadzana zviri parallel asi kupindirana. Senzeni ka usaimbe kuti ange uri kuumba uri kusuka maplays kana kuti uri kuwacha hembe zvazve mustudio zvazve basa zvenzeni. Handikunzwa. Ndoti kuti Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore. Handiti ka kwete Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nema asi kupindirana senzeni. Unindzwisisa? Right. Nato relaxa senzeni kuti basa. Right. Zvabova. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu. Wakupinda senzeni pati pane pauri kusiirira padikidiki. Ndati chiti Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore. Wanazobata? Senzeni abatota zvebasa bhozi ndakumaketa zita rako ndichimaketa studio yangu. Aditika? Ndizvozvo mukoma. Bhozi ndikasadaro kandiendauraya everything. Kana zvanyaya kunetsa kanokobvisira mari yako ubaya zvakobati ndichotsvaga vamwe vari serious nebasa. Aiwa mukoma musadaro, inga ndirikutraya wani. Aiwa senzeni, ukutraya yes, ana kuti ndirikukudzinga ini. Ndati kana zvazorambisisa but so far sazvaite sei. Alright. One more time. So it's a go. One more jealous of go push on game when I'm digging. I'm cheap when you listen. I know. The book on Commander Farah Sagan don't she tender. I tell you, cheap in the town of good it not the Shabasa sins in. And Jagger. Yeah, I can wap in Amkatum with serious business. Yeah, because there's nothing. Right, Kawan. And at the time of the number 3 pounds, I will not go bass. Right, send them. Come. Are you ready? The agreeable. Yeah. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya. Right, mira ndingonzwa kuti waita sei. Handitika toti pane panogadzirwa kanje hapana kana zviripo totongopfuurira mberi. Alright mukoma. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu. Senzeni chiko chiri kundiitira ichi. Handi tikudza kuna tisana pana pamanje manje anaye wakupinda mukati momo mami noko wake ndonako. He? Sorry mukoma kungoti ndaita flu. Hapana chiri kungotira flu ipi kana uri dofo uri dofo ingobvuma kuti ndiri dofo uri kuzvinzwisisa. Ehe, zvitori nani kuti udzoke kunoko kuti tangidze patsva. Uri kuzvinzwisisa? Sorry kani mukoma wangu. Right, ndakukupa only one more chance. Kana zvaramba izvozvo, takutosila dhiri. Are you ready? Hey. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu anouya. Jesu anouya nemakore, Jesu anouya nemakore, Jesu. Senzeni. Zvinhu zvandiruka kuzokurudza izvi problem yako ndiyenewe senzeni. Hauzvinzwisisa here? Nei mukoma ndakudzaiwa nekuti ndaita flu mukoma ndosaka voice rangu riri kuzhezhera.
Aiwa sori yako ka aigadzirise basa aditi ka kutogadzisa basa ndokunoita kuti zvifambe kunoti sori bot unoramba uchisori ka kusvika zuva rinyure aikuti ndinotidhu panapa nemati iwe ndine matisi hobho akandimirira panze apa ari kurekoda ukuzvinzwa Nkoma Raiti ndotanga ndaenda kuchipatara ndonorapa flu ndozotsoka Senzeni ndikuchete netime ukuzvinzwa akusenza chisagira panapa How many times do I need to tell you the same thing for you to understand me? Eh? Koko juice mukupopotiko munotivhundutse izvozvo enzi tasvika muchipopota. Munodzikama kana mabig artist asvika akaita sesi kudaidzo. Sisa ndezvebasa izvi. Kana tiri panzapo tete katodzikama pari kana tiri munongo. Hatiti kusaira tete tinishanza tinishanza language basa. Yeah. Aiwa hapo. Ndatoti ndichidarika mbva ndaona ze big studio kandikati ganimboya kuno ndimbo kusimbisira ikati gorova vango. Inini ndinika ndakarova collab nomwe mfesi wekuTanzania so. Prazi nasimanheru ndotorova imwe nomwe mfesi wekuJamaica. Oh. Eh, saka panere comparison kupindo nimbopinda hoka. Istoda dzenge dzichipisa. Alright, muda conversation iripo. Eh. Alright, pane rhythm rikutopindwa izvezvi rinonzi Dr. Bond. Ah. Oh. Ndo rhythm rikutopindwa nasisa vari mukati umawo. Dr. Bond? Exactly. Imi mukurewari Dr. Bond ndiwo here aitorwa nafantana ndakona chitendedzwa tendedzwa pama Facebook uchitaura nafantana kunzi ri kupisa baba. Ndo chairo chairo kuti ndirikutaura nezvarira. Aiwa saka ndinofemerwa Dr. Bond inido handapindo Dr. Dhafu pamamwene ipapo. Chitongaisaika karidhimu kachavarapo havana basa vakazukaira. Aiwa. Negokora. Ora sisa ndiregai tinzwa kuti kafreestyle kenyu kanogare kemuridhimu rangu iroro. Polato. Alright. Muri ready? Ready. Kana madhadhi dorova he. Chizvakasisa. Eh. Ndingakuti katachi kenyu ganda kanzwa aiwa akaripo akaramboipa. But for today ka. Ah, zvaisina chisa ndiye mambuita pa team kasvika pa team. Ngora muzatsudzuka ka. Donatso buka zwa rese rakamirira imimi chete. Risa mumu nacha anoripinda. Producer asi amna kuifarira here. Ndikona kukimbira imwe kuzi ndine zibhuku rakakuro dezvo remangoma. Andonyora. Aiwa, ah iri bossi tra, ora iri bom. Pinda imwe tingo zvakamirira sei. Mm. Ma ready ka? Eh zo ensi. Aiwa makanyanya. Ah. Right, chinzwa kasisa sekutaura kwana mboita kuyeka. Ndini chende pa 10 mozodzoka mangwana bhozi. Sinzi mataura kuti ndori nebhuku ka. Harotoda zuva rese. Hari hazoti pana pa 2 minutes dzatasara nadzo idzi ka. Hazvipokwani. Mukuti hasiende here kubhutu. Ah, not today, asi mangwana. Ai une udaro. Ini mozoni komen ndinoimba zvekuti zvekuti vanhu vaisona kuti dzva ndikutira ma street. But kumoti problem haitika Isi dzenyanga chindivhundutse zvinhu zvirimo munomu zvikunyanyo penya penya zvinhu zvacho zvese nanhonyatso zvijaira mhenoshauri pandiriza zvizviriranei but ndokunotira ndiende kubhuti nino indiraka masista zvenyu zvamukutaura zvokuti zvinhu zvemunhamana zvijaira zveshavezvo ai hatinozvigadzisa mukauya mangwana ka everything ndozvigadzisa munenge maserumo ndichigadzisa everything musatye zvinhu saka ndingaendere sina kumbosiyiwo chingoma 1 padr bond panapa zviitika paentertainme dr mandima tinonzi ine inonzi dr bond entertainment dr bond entertainment dr bond entertainment dr bond entertainment saka ndiende kubhutiwaisisa inzwaika ndofunga gedra maratakuiaaakunondibata munondibatire chiko afai ora chibuda inepapaka mobuda negedhi iro gedra mapinda naorekuho harisiriro a zvinabasa ndoranchiri yese ndopadzoka chete padota bondi ndomanenzimamuda kujaira zvinabasa zokotsikirira mayut tiri mayut isusu tone marights edu toya chitopa rekoda pana padota bondi ai uyedzere muchiri yesa muye kuno kumuchirara mbuti muone zvandoziita right senzeni One more time, tipa tavharise madhiri. Hatu unatozvinzwa.
subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe! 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 Subscribe!